Inda akapata mukomana anonzi Musheki unomukadzi wangu kuRijivhi kuDarwe. Akabata pamba patezora wangu aine mukadzi wangu. Samba ndati Shamwari isusu ngatende tondokuzonera nemaziso kuti ndizvo here zviri kuitika kuti ndezvokunyema. Tobva tatsvaga kunhu ngokupaka mota yedu. Tobva tatangofamba netsoko. Saka isi taicommunicata nemunhu anga ari kumba. Sisi tiri kurodi. Tazosvika parodi zvokunzi vanhu vavese. Poshoti takasvika pamba patezvara kuseri kwemba kune dhori nokubuda nekudzidziro. Anotaura light ripo nekachikoro karipo. Kachikoro kandopa pakazindamiswa bhasikoro rake ipapo. Tobva tasvika tichida kumubata, maishota ndopa akabva mumhanya kupinda munhu. Patori vese. Vatomubvunza kuti koiwo Shamwari pachizanga masikati wakapfeka maokusutu nhasi wachena wakuno. Uri kuzvifambisa seiwo? Saka kundibatira kuno kuimhosva iri. Kufamba hangu ndikati iwo kufamba mukadzi wako iyoyo akatobva kwachizanga kuenda kumba kwamai vake nekuda kwenhau iyi. Nawo futi tiri kubata. Saka akatanga kuda kuhwisana nesu. Nekuda kuhwisana tiba toda kumubata saka akabva kubudisa banga. Neri kuhwisa pere. Tobva taenda patezero wake paike pana tezero wake. Tatobva uchinambwe natokure kana musha wacho wata wakatazoenda kwacho mune akatoziva uyu. Kwata kurwisa tasvika kumusha paya. Wasvika svika patezero wake mukomana. Funga tezero chakatoshamisa kuti mukuhwisa mukomana aita sei. Zvikanzi tabata mukadzi wangu. Kupi mukadzi wacho. Inga madzimai ari mumba yakarara wani mbo. Avanozvisa kumana wavo vachindorova. Rimwe rakazosumuka ipapo. Tichida polisi vakataka kupolisa kuswera. Ndivyo ndibata kuti vatamurwisa futi ndakakulenda polisi vachirwisa. Neni vondisa mota. Ndivyo vaenda kusa kwambuya wangu ini. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open two types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only a 1-500. Contact VF Accountant at +276 8682 2173 to open your account. Claim? Mukadzi wako wacho? Wanamuudza tokuenda kudai? Ari kuziziva nasijenza. Ari kuziziva. Iwe wabva nokuti? Ndogara maziso mandogara. Ndogara maziso mandogara. Yabda Darwe. Akabva kumba kana ku right tishandei nani? Titaure chizvi. Taurisa. Absolutely. Ini ndakabata mukomana anonzi Sherera mukomana ndataurisa. Ini ndakabata mukomana anonzi Musheki unomukadzi wangu kuRijivhi kuDarwe. Akabata pamba patezora wangu aine mukadzi wangu. Anga ari pachikoro patezora wangu ndopanga akamira nomukadzi wangu. Tama tikasvika isi Shamwari yangu yanonzi Divine. Samukadzi wangu ine atezora wangu akabva asvika pamba pavo achitopinda mugedhi. Ameni wangu ine akabva ona baba wachipinda mugedhi wakabva mhanya kunoudza mukadzi wangu kuti tichiuya mumba baba wauya. Tama tikasvika papa nomukomana weMusheki. Maishota vaitostep vaitofamba vadokuita kupinda mumba. Mukomana akamira pachikoro aine bhasikoro rake. Tama ndipo tikasvika vatamubata pangati papa vatakotokikisana nomukomana. Panguva takikisana aidotiza. Ndopa akabva bhutsu noShamwari angani banga anga anaro akadocheka Shamwari anonzi Divine nebanga anga anaro so tama aidotiza vatamubata murodi vatamudhonza vatamisa pamba patezora rangu chapapa munhu pachikoro vatamisa mukati ndotema akabuda vatezora rangu panze vachitoro kuti chichiitika panze panapa vatoti vatavadza tata baba chi ndo mukomana akuda ofambidzana mukadzi wangu mukomana vatobvunza mwana kuti naimashota kuimimi pandasvika nguva yese mamuri kupi mimi
vatina ndiri panza mna ndichifona pane ndiri panza ngomana pata ndikubata mutora pata misa class ma kutata ngota na tezo rangu tangotana rezatata zvati misheka aitora mbota amundibata bandakatoona kuti wese mukadzi wangu akatomira wese witness wangu ndiye ari panza apa unatanzi divine wichino wazini mboma ndakati ndingaza ndakatawana ini ndatenda kubhawa tingoti pasikoro rangu titofamba funga kumana vakambosvika kuti tofamba pasikoro rangu ane mota yavo tobva tasvika pandiri vatanga kutondiwisa vakomana vari tu nadivai tikati kwakomana kundiwere zvikuru kutsvage kuno tasinongo avanza kufamba here kuno neni kundirowa pai tukadzani nomukadzi wako ati mukadzi wangu upi neni kundiwisa pai tobva taenda patezo rake painge pana tezo rake tatobva uchinambwe ndatokurefu nekana musha wacho wata vakatazoenda kwacho ndikatoziva uyu kwata kundiwisa tasvika kumusha pai svika pate zvake mukomana funga tata chakatoshamisa kuti mukuisa mukomana aita sei zvikanzi tabata mukadzi wangu kupi mukadzi wacho inga madzimai enyu ari mumba yakarara wani mumba avanozivisa komana ava vachindirowa ndimwe ndakazosumuka ipapo ndichida kupolisi vakataka kupolisi vaswera ndobva vandibata vandamundwisa futi ndakakurera kupolisi vachindwisa neni bva ndisa mota ndobva vaenda kutsa kwambuya wangu inini ndasvika kwambuya wangu ndobva ndabva kwambuya wangu inini ndichienda kupolisi funga ndasvika kupolisi ndikaripota nyaya yangu ndikazotomwa nyaya yangu ndikabva ikoko ndanzi iwe mukomana sofa patizvo nyaya yako taitonga hauna mhosva kubva ipapo ndokusvika kuno kunaswera kwachifu wangu wamshindona please maka mdori imbawa pete mama azvisi tikambatira pamba chaipo chaipo pamba patizva kuti pangatora aine bhasikoro rake shamba rangu dwanga naye kungoti mwana wangu arambidzwa achiti kuuya anenzi musikana ainzi maki ndiye aifambisa nyaya idzo ndiye aindiudza kuti baba nhasi uyai chanzi akati musheki nhasi ari kuuya ndiye aiziva madhiri ese nhasi arambidzwa kuuya musikana wacho nokuva anenzi panashe noiziva madhiri ese apo koti vanhu varambidzwa kuuya nhasi witness acho aripo anti anenzi divine chakaitika ndechekuti musi takaenda kudharweni taingonzwa kuti mukomana wayo ari kudanana nacho maiguru wamukadzi wauyu saka ndati Shamwari isusu ngatende tondokozvionera nemaziso kuti ndizvo here zviri kuitika kuti ndezvekunyepa tobva tatsvaga kunhu ngokupaka mota yedu tobva tatangofamba netsoko saka isu taikomuniketa nemunhu anga ari kumba sisi tiri kurodi tazvosvika parodi zvekunzi vanhu vavese poshuwa takasvika pamba patezvara kuseri kwemba kune dhori nobuda nekudzidziro anotaura laiti riripo nekachikoro karipo kachikoro kandopa pakazindamiswa bhasikoro rake ipapo tobva tasvika tichida kumubata maishota ndopa akabva mumhanya kupinda munhu vatori vese vatomubvunza kuti koiwo Shamwari tambokuona pachizanga masikati wakapfeka maokisutu nhasi wachena wakuno uri kuzvifambisa seiwo saka kundibatira kuno kuimhosva ri kufamba hangu ndikati iwo kufamba mukadzi wako iyoyo akatobva kwachizanga kuenda kumba kwamai vake nekuda kwenhau iyi nhau futi tiri kubata saka akatanga kuda kuhwisana nesu nekuda kuhwisana tiba toda kumubata saka akabva kubudisa banga mandapandira banga reyoko mandamutu achibhakira vatamubata bhasikoro rake vatatorisa mumota vatatakurana naye vataenda naye kwana tezvara wake kogara mukadzi wake atezvara edu akati aindoona sezwisa ndezveshuwa here kuti nyaya iyi ndio maitikira aye kana kuti akasike kutanga kati aiwa handei kusvika mukadzi wacho akapopota kusvika pakuchema kusvika pakupera voice achimutaura kuti iwoye haisi nyaya ndakabvira kwachizanga here nawo futi wabatwa izvozvizvi wabva panapa wakapfeka hembe idzi wawapfeka mawekisuit izvozvizvi wapfeka idzi saka zvikufambiswa sei saka akazoenda kumangana kupolisi tokazipera nyaya yacho kusvika takuno bhasikoro rake riri kuno saka umbo wedu bhasikoro utoripo kuti akatomubatira ipapo kanewo musiri chipo polisi chitika kutonga una bhasikoro kadorerwa bhasikoro vakomana funga vakomana aiwa nakaenda kupolisi kunyanya vanoti mpe chitupa chake upe foni yake
Shamwari wapasi nyaya dzisina. Kana iwe ukaenda kupolisi ukandawo nyaya. Bhasikoro wakadzorerwa here. Handisina kudzoserwa. Nekuda kuti vakomana pakabvunzwa kuti bhasikoro rake rikupi, vakati bhasikoro tarisira kwamambo. Vakaziva kuti ndo evidence yake. Mapurisa vanoita zvakutseura. Uyu kana akati ndo evidence yangu ndamubata nomukadzi wangu, mapurisa havatori evidence. One point. Iwewe wanzi unodanana nomukadzi womwe. Unosvadza kudanana nomukadzi wanadzitongo kumapurisa. Unokwanisa kudokeri kwaukaenda kana kwamambo kwaukaenda iri kuzvinunura. Inega chokwadi takaenda Vanda pachipata chimadzi. ongurudi. Sezvo nyaya yange yaripotwa kana kupi kunoko. Ndikanzi ai zvoita nyaya yakana yakaripotwa uku. Minoenda kupi? Kumbira kwandikaita kuti taki. Ngakuzvimirira. Una witness here nekupopota kuti wakabatwa parori. Ichokwadi atizora vacho iye Kosi mwira wonzwe. Atezara vaite kuti mwana womukadzi wouya kuende kunomirira mwana wake pauna. Aiwa, mimi muda kumumanikidza kuti ataure chinhu. Uyu haana kudana nomukadzi wokuda. Ende mukadzi munhu anofanira kumupura witness yakanaka mukadzi wokuyu kuti uyu hachisi Chikomba. Mukadzi aromba kwa akatorongedza midzi yake yese. Isati kutaura kuti manzwa zvandataura. Manyatsanzwisa. Ndati uyu haana problem ari right. Iwe mukadzi iwe kana achiziva kuti unodana naye ndomushedza uyu. ichokwadi. Yeah, good. Unoenda naye muswano. Witness yani sasa. Divine. Gaikeri. Unoenda naye muswano. Unoenda muswano 5 chenda hapo. Ona mwana mwana. Wegara hapa ndombo kusura kuti munhu arohwe maitira munoita munyika atendera. Unoya kudare kwamambo noshotse. Statement yandikutaura nyaya yapera usatore zvosari kuti zvandakutaura.